It's God given. It's not something that I wait for someone to do something, then I listen with a stealing ear. And I told you are a lost cause if you can talk bad about the people that have stood with you for all these years. He was raised there. He went to school there. Going to these people that you are saying, hey, man, recently on the podcast that he did with Kadomandizo, talking bad about his own family and talking bad about Mudzonga in a way. Akana vachirova mangoma ngavarove. Mudzonga vanorova mangoma naso. There is no doubt about it. I'm a writer. I don't do it for a living. I have a job. I go to work. I get paid for working. And I also get paid for music. Tasiyana ma levels angu ni mfano. Unaona? Wagwan people, wagwan family, ndadzoka zvekare nechirongwa zemdanzo to the world kana kuti dzemangoma. Pandinokupai nyaya dziri kuitika mumangoma edu emuzimdanzo. Nyaya ndakakubatira inyaya iri kupisa iri kunetsa zvaizvozvi, nyaya yaMr Mbare kana kuti Kinnah ari kunetsana nemukomana anonzi Mudzonga. Vakomana ava vaigara vese kuKadoma, vane history yekukura kwavo vese yavakaita muKadoma. But Mr Mbare tichiona ukatarisa kumashure vane time yavaimboramba kuti vanobva muKadoma, but vane show yavakazopedzera kuita izvezvi vachibvuma kuti vanobva muKadoma, but vachibvunzwa nezvaMudzonga vaita sekuti havamuzive kana kuti havana basa naye. But Mudzonga zvazomupawo hasha dzekuti abude pachena kuti no, mukomana uyu ari kundiona sekuti handina basa, but pamasongs aanoimba ane mamwe emasong angu aanotora achiimba, ende mamwe acho atori mahit song. Ndokubva mukomana abvunzwa ane mangoma 4 aakwanisa kutaura. Ndichakunzwisai 1 masongs acho, na iye wacho achitaurawo zvidimbu zvemasongs aya. Yekutanga song yandichakupai inonzi Murayiro. Ndoda kuti muitererese kubva kuna Mudzonga. Hey, this is Mzonga. Imwana munhu mtemanechi tadzopanyika nowakatedza nemhuka vanhu vasara vachifumuka. Jesu panosvika kunevezwa nomutuka nganga namaprofita zvese zvichasundurika. Tange makarara panouya munopepuka mwara chatova neshamhu inocheka vatyora mirayiro vese vanopika vanopadzwa nenyika ngane zvekutendeuka. Zvamunofarira izvi zvamunonyangira mwari wamunoramba yenyu. Iyi ndo song yakaimbwa naMudzonga. Regai ndikupei mirayiro zvekare ichiimbwa naKinnah. Jesu panosvika kunevetswa nomutuka nganga namaprofita zvichasuduruka. Tange makarara panouya munopepuka mwari vachatrova neshamhu inocheka vatyora mirayiro avo vanopika vanopadzwa nenyika dzikande zvekutendeuka. Zvamunofarira zvamunonyangira. Right guys, muri kunzwawo mega masongs acho. Regai ndikupei yechipiri. It's a song that I featured. No, I didn't feature anybody. I featured like mazuva a wiki, then the day, then the months of the year. So yeah, imbrechinzi motspirira vira. No. Sorry. Let's talk about motspirira vira. This one that I'm giving you now is called motspirira vira. He also sang that one. It was also part of Pama shows. Pama shows. People would send me video clips and stuff back in the day. So that would be the second one. Motsipiri Ravira. Iyi ndo song yechipiri. Regai ndikupei yechitatu. Achitsanangura ega batisisai paari kutaura zvaari kutaura, muzvinzwisise mozojajawo mega zvamanzwa panyaya iyi. The third one was yaimbwa ichinzi ndepi yako January ndini February ndanyora tsamba ndiri kumba kwana March because April na May. So it would come from that January to December. Then it would go also to ndepi yako Monday ndini Tuesday. You know, in that sense yakarowa futi iyoyo. Iyo yakarowa futi iyoyo. Chiregai ndikupei song yekupedzisira ichiimbwa naMudzonga.
So if you remember, I had a song that I recorded, which was part of Gungware Rudo. It was I was young, and it was like a fan magnet, you know, in a way it was a fan magnet. And in this song, I was saying like ndoda kuku kira ndigo zokuuza baby unoita ndigo zoku mbira kamboke kuti wega unotapirirwa ndinoziva uchasu ndoda kukusvikira ndigo zokuudza baby unoita ndigo zokuyimbira kamboke kuti wega unotapirirwa ndinoziva uchasu ruwara. Indosong yekupedzisira yanga ichimbwa naMudzonga. Regai ndikupei zvekare ichimbwa naMr. Mbare. Wakagara neni wakati mbundire noda kukushikira Kumba kwenyu wakavararirwa uchindikwenya zimbo cherangu ndakarowa agona sokudongorera sibe ndegete rako bebi noda kukukwenya zima sarako rakambo. But it's got profanity in it, of which it wasn't profanity. It would be like tukuisa profanity, then bring the real thing. Kutisa nyadzisire. That song was sick. Yakambotanga ichitwa turi tumashosho, ichitwa pare pamashozi, ichitwa ngati the way I used to do it, Nasro, the very same way I used to do it, whereby I would perform it in a way you would draw the crowd, get their attention, everybody there, the very same person does the very same thing with the song. Right guys, ndonyaya ndanga ndakakubatirai. Kana kari kutanga kusvika pano chibva wangosubscribe, kulike, kukomenta nekushare. Nyaya yaisi kugumira pano, ndichakuenzerai part 2. Garai makabata data nekuti Mudzonga ane zvakawanda zvaari kuda kutaura. Saka ndichakuenzerai chikamu chake chinotevera. Thank you so much nevari kuti supporta. Rambai muinesu. Love you.